rapera racho baba acho akati handisati ndakwanisa kuti ndigadzirire kuti nyaya yangu iitwe. Saka takazoabata isusu tati nyaya yenyu yafanira kuti iitwe musi weSaturday inei kuti ichiitwa iperi. Mocheni kwa madzibaba prince kuya choto choitwa poite mupurisa wa mambo zumwe kati ndiri kuremerwa ngemacost. Tichishanda neizvozvo tobva tabvumirana kuti zvakanaka. Saka takazoshamisika ndakuona SMS manje yasendwa mwana wacho. Ya babangu ataura namukonyerwa echiti hatisi kukwanisa ndiuye kudare this week ndiri kuti ndimbotsvage mari. Saka tazofonerwa ndamukonyerwa ndikati kuti zvodana ndichazvizivi kuti zvamira sei zvakutonetsa kuti tiri kuende petiri kubhebhe ngoti kudare remari ndo rakati ini nazvo mari zviri kundinetsa. Saka tochizwa tapa mumbo musi Saturday chiuya tiri pamwepo. Saka mwaona ichiuya Mutape ndiye mwana wacho uriapo kuti muchikwanisa kutibatsira mukonyerwa motibatsira kuti mwakafonera sei mukagumisirana papi. Sorry Mutape. Magonyata akafona achitaura kuti ndataura naGonzo ndiri kwaudze kuti hatisi kuhora barwendo runo hazi takape chichemwere kuti takuwara nemaRTGS kubasa kwedu. Saka akazi mari yakuchinjwa yakuda kunzwa iri cash asi zichadelaya this month. Saka ndinofungira kuti pakati apa ndo pari kuita cash tochizomudaidza kuti tifambe. Asi wanga uri kuchema kuti anzi kwa madzibaba prince here taane nyaya dzawanda here dziriko hatisi kunyasa kugutsikana ndiko asi toda kuti taite mari toenda somewhere besides madzibaba prince. Ndokutaura kwendakaita na Magonyata. Ndobva ndachizofonera uyo ndozvitaura baba zvaiti mutengesa ndikona wanzvenge kuyo kopinde contact kwangu manje wakuti dzake kwakoyo hauzomuri fair about petuke kumwaitaurirane masoko yenyu kumwaizviitirawo. Iyo kati aGonzo ndaataurira inoone muzenge achigara apa paberere. Saka topadini Mutape wakati inini mari iri kundishupa kwakusenzesa short wave yekuti tiende pamadzibaba prince asikabhadharisiba wakuti handichadi pamadzibaba prince wakazotenda panapa. Akatengesa mombe andirapise gumbo rangu basi ndo zvitotoda basi tangamire baba akatengesa mombe ke andirapise gumbo rangu chete ndichiye aningani panenge vasare 4 ndo akatondisire mhepo iyo mhepo yakandisira mhepo iyo yasi nasaudeke ndenga kudai anozviziva iti anobudapo nyaya dzikuramba tichipostpona dzinonesa dzinorwadza. Dai mwakasikoita feedback takanoitamba ndikatozoba chikora apana ari pamishina aripo afonere kuti achitanga papana zvizvi tidotomirira komana ende kumombe Mutape angauya kanisizwa zvakanaka changameka mwe wangu uri kurwadza atidanha anofire mudare paMutape akauya kobombere mudare ngafirombe kwawo akafa munhu echiti ndakauya kudare kumangane nyaya yangu chiboko chake chinoramba chichapiwe muno handisi kubatsirwa dai mwakandibatsira Mutape pamwe ndairarama. Saka Mutape vanhu ava tingatimbomira chigoro tanosvika tichiitikwa chitimbi mushure mokunga dare rataura nemumwe munomu pamavhiki mairi adarika mwechiwimbise dare kushaya mari kwenyu kuti mari Mutape mari handina. Tikasvike pakupropoza kuti dai mwanga mwaende kwa madzibaba kunowa ndiko kwakamborapwe mwana tikadara ndo hoho zvakanaka Mutape tichaita saizvozvo. Dare rikayemberwa rikazi anhu azhinji anodikana kumba kwenyu uchazosimuka kuuye kumba kwenyu mupurisa wokwamambo kuti azoone pachaitwe choto ichi. Mwakabuda pano mukaenda kwa madzibaba kuti hamusi kuende kwa madzibaba mukasvika mukagara mukazofona kuti zvisi kuzobudirira apa kuti zvinge zvichiitika zviro zviya pane zvapingiza tikati alright ngatichiita next week yetadarika iyi hapana chakaabudaba
kwakuzofonana nemwimwe mwazondifonera imwimwe mukati hapana chakazobuda mari yakandishupa kudini dini tikati nyaya mari yamushupa ngekuti kwade mupurisa wamambo here takati musaende kune expense ba sezvo muri kuti mari iri kumushupa chiitai pamadzibaba principle mwakati munoita mupurisa wamambo unondoda basi unoda allowance yekuende pakora ri pachotopo chete kati zvakanaka tinoita this week kutaure Saturday tapinda iyi Saturday yasvika hamuchafoneri inini boy mwaifonera naye mwakofonera na Craig kuti inini handisi kuchaiona bamare ndakataura na Gonzo kuti mare ndiri kuishaya saka ngati postpone until ndaone mare ndotozozwe message yato forwardwa ndi uyu kufoni kwangu iyazve zvadai ngezvi ndomufonera uyu wacho uyu mwana wenyu unotati ndatozofonerwa ndamukonyerwa chiti dare re yakuchina baba ati ndichambotsvake mare ndoti inini nyaya yakutorwa yoyo handiziba iwo chita zvokuti uyi ngekuti kwai yacho yadini yakura maprosponde acho awanda chiuya tisangane kudare mukoro wenyu kwakuuya kwakuchimudaidza imwe mukati ndabatika tikati kumbira station chairman kuti muuye unono tionesane tiri padare kuprosponde dare kwemuri kuita is too much saka mwana tamudaidza panapa kuti chemuri kuprospondere dare inyaya yekushaya here inyaya yekusada kuti zviitwe here mwakabuda muchiti kune mare kusina mare ndiko kunoreruka saka wamukana wenyu kuti muchisana kudzire dare pamusoro dare handina chandaita chekunyanya kushore dare maningi ndakadaidzira seungano kuti baba endise nduma makatsidza kuti kune choto kumbu kwangu ndinacho choto chiya akati alright ndakadaidzira kwete iyo ega ndakadaidzira mamwe masangano kuti zviye zvitwa pachikeni kuti akati choto ngeshe waprofita akawanda amwe akatouya waidaidzire choto ndiani ndi ndakadaidzira choto baba endisina akati unozodaidzire choto kumba kwako mukunge wadaidzira uzondidaidza kuti ndiuyewo ndozoti baba endisina choto chiriyo akazonditi patopera zvikazi handichabudiriri kuyeyo ndabatika wotozopostponda ngokuti handichabudiri kuyeyo ndipo ndakazomufonera bagunyo ndikati choto tata tudaidzira choto anhu ari kutouya asi sinzi munhu wataida wacho kuti anga aripo watoti futi handisi kuchakwanise kuuya amwe apostori atouya ndozotofonere mukororo wangu message ndikati tatakamirira baba endisina ana kuuya asi amwe ese ruzhinji amwe adini auya itombo yenyu pamba tifane chitomboite zvinhu tinomboita kusvika tazoona kuti adini auya here akangoziti handisi kukwanisa kuya kuti baba endisina haapo hamazotaura danga chate ndakaisa kune message kune secretary ndakatofonderwa ndi secretary inini ichiti kwai tisangane pawengezi kwete kuti ndakafonderwa ndi secretary ndakatofonderwa inini ngatisangane pawengezi tine kwababa endisina ndikati sekutsana kuti kwandakaita kuyaka kuti tichasangane kumba kwangu baba endisina ati kwaita ichoto ndakadaidza hana kuti hana kuuya amwe aprofita akatouya iwo ndo asikazi saka sitiri kunyange zvakadaro ndirimushiye kutsvage mari asi kunyange mari yacho ndikaiona takutoda kutoende kumwe kwete kwaendisini kuno kuti nezvaendisini ndoziya ngezvake zvakanyanya ndipo ndakazotaura nababa ndikati ndinomushiti tsvake mari chaita ngezvobasa ledu apa panga pane nyaya yekutambire mari yemufuna toti mari yemufuna yasobatsiri chiroba saka takatopiwa excuse kuti mari shanga kuti ndinoke kudini uya tichimboronga kuti pamwe mari tingazomupa here ari martgs pamuoko pane mufoni ndo zvamisodai mari sitaita ndazodai kuti mari yakatoita ndakatotaura kune daro kuti uyai ndakwana nanhasi uno ndakazotowafonera bagunyo ndikati kutanga pana mandi apa handifuni kutosvika pakuona chitotosvika pamuto pechatopinda mari nhasi tasina nemari hakusi kuzvidze dare kana kuti ndinotowana shongori kuti zvezviitwe mbomera ndinokupe nguva imumbe mwaifonera nababa kukonyerwa kuti uyai tisangane kwamadzibaba enistei mwanga muri kuti kuende koitei handini ndakafonere zviro zvobaini pemwakafonerwa ndiamukonyerwa kuti uyai tisangane kwababa madzibaba enistei mwaide koitei ndiwo angatoziva kuti aide kutini koitini nekuti zvakanga zvabve kuno kudara ndikati sekuti ndakafunga kuti pamwe ndiwo mazuva mukura kuti ndiwo chazofamba neanhu ayaya ndakuti zvakanaka ndozokuzisa indapindira motomira ngoti nebvunzo yakati munhu zvakanaka takati panapa imumu handi mumunodaidzire chotoba choto chinodaidzirwa ndi madzibaba enistei ngekuti ndiye udo kuti basa kubva kwenyu imwimwe saka muchatotorana nemupurisa pano moenda kwamadzibaba enistei mozozwa kuti zuva rinobuda rinonga riri zuva ripi mukazoti dare
pamwe tingaremedza sezvo kuti ausina mari bachenda imworonga musi azokutaurira endisini kuti choto ari kuyarini anendo zvakataura panapa zvadaro tikuwirirana zvadaro imumu makazodaidzire choto imumu kuti baba iniste ndine choto musi wakati chisina masi baba iniste mukatiba aiwa ndakatoadaidzira iwo ndo waifana kupe zuwa imumu mwakumupe zuwa imumu mwakape zuwa imumu kuti chichoto changu chiya chakuya ngoti mwadaidzira anhu yenye mwamuchida udodaidzira imumu aiwa kwete daro baba Anderson akanditi endaodaidzire choto kutaurire inini kuti endadaidzire choto pamba pako ndizvona tiri kuwirirana iripo magwenya endodaidzire choto ndizouyapo kana wadaidzire choto semataurire anga akaita ndo handakaita kuti choto chiya baba Anderson chamakati ndidaidzire che ndaita sei ndadeedzera zvikazoora iti zuva rechoto rasvika zvikazi ndakundikana handichauiba totozoronge rimwe zuva ndipo ndakazomufundira baba Gunyo ndikati choto tanga tadaidzira asi baba Anderson ati handichadini ati handichauyi ndozvifundirwa nababa Mukonyerwa tosangana kuengezi ndikati inini ndiri mushire kutsvake mari ndichingoiona ndichazise daro kuti mari yandaanayo asi kuengezi kwatari kutende kwababa handichaendi yoba ndinotozoendi kumwe zvikazi saka chitsvakai mari ndikazofonera bagonzi mukati saka chitsvakai mari yako ndikati mari ndiri kutsvaga asi chaita ngechoti pasi panonokodini panonoke kuite mutuso ngenyaya yekuti tinombona dzichitipawo zvimari zvepamawako kwete yemufoni ndo zvangakudhirira chete chete baba Anderson ndo akandituma kuti enda udaidzire choto wozondikoka kuti ndiuya pachoto ichocho semataurire awo ndo zvandakaita Saturday yetanga tichide kuti tiite yana masi mwayo kumbira hemwe ndirekerera Saturday ndo pandakatora mwe zvo baba Gunyo ndikati kubasa ndakati kubasa kwedu kwaite challenge munotaura nini mwakataura nawo pandakataura mwe ndikati baba Gonzo challenge handi mwe wandakataura nani ndikati challenge ndebasa kwedu ngechuti challenge iri kubasa kwedu ngeti kubasa kusakaite akusati kwaite mari saka imimi baba before musati mwasvipa mari ari kuti kwamadzibaba iniste kuya akuchaitika ndakafundira Mukonyerwa tichiti tode kuende kumweni ino mwaane mari here yekwendeyo ngekuti petaende pamadzibaba iniste kushaya anotoda futi mari baba unotodekana mari kasvipoti tsva pamadzibaba iniste anotode mari kasvipoti tsva aiwa baba iniste witness ng'ombe 11 ari apa akadziramba munotabvunza usapomere mhoso munobvadzare imweni muno shabu zoti wakatode ng'ombe ngani unodikane mari kasipoti shaka baba akadziramba kwaina kwa mazibaba kanga mwataura futi kuzini amagwanyata mukaramba muchijamba kudai manje ere hatizondi zviri kutorwa zvozvo ngespiriti zvazviri zveshuwa ere kunyepa ere ndoti mumwe akuramba kupinde mudhipi akusi kuramba baba ndikati kuramba ndikuti chimboni ndipetu mazuva inyaya bhetele kutsvake mari mwane mazuva mangani mwabva pana ndikazi andina kuwabhudhika iri baba Gonzo ndati mwane mazuva mangani mwabva pana zvikira pera rewikendi ndopera ndinakende choto inorangu ndiri ngere chituka tuisika saka muri kudzvika imi aiwa inyaya yepfuma taifana kunga takatone pfuma kare kubasa asi zvakazi tiri kumbono ngoti kupeiwa RTGS mari inobatika pamawako vemueco cash nhasi unapana munhu ataapuma kana kufona kana whoever munozoti mune mari hakuna kana mari ndochangobvisa basa saka right mari munoiona rini kwamagwanyata ndikangoti weekend apaiti mari so kuti kutotanga mande chipiri pa mari kutondotore mari yandaanayo ngati inini hangu maonero endiri kuita yakafanana neimwe nyaya yatabhutaura uyo mwana wenyu ko munofanirwa kurwadziwa kutambura kwemwana wenyu ndanga ndichitarisa zviso zvenyu ndiri kutarisa chiso chenyu hasi kuchaona baba pane chikodzero ndiri kutarisa imimi handisi kuona muchitarisa mwana wenyu imimi hamusi kutarisa mwana wenyu mwana wenyu ari kuti akakutarisai so ari kutarisa akatsamwa akakutarisai but imimi hamusi kutarisa ndiri kutaura imimi hamusi kutarisa mwana wenyu kureva kuti pakati penyu nemwana wenyu hapachina ukama takutarisa kuona kuti chabvisa ukama chii ndicho chinofanira kukurwadzai baba kuti mugone kuzvichenura chinhu ichi pamwana wenyu ndotarisa kuona kuti imimi mune chechi yenyu ende muri kutaridza kuti mune simba ri kudedza muprofita
Andizvoka. Muprofita uyu ndewechechi yenyu. Tinogona mati pese mashishi yakangomara. Munonamata mese machechi enyu akasiyana. Asi inini kana ndakuona manje chiitiko chenyu imimi chachisingadiba kuti maprofita enyu imimi muite zvekutosarudzana kuti muite maprofita. Po hai maprofita. Ndizvo chaivo. Uri kutinzwisisa? Musada kutora maprofita enyu aya nekuti majairana. Vamwe vacho munotoita simba renyu rokutorombera chairo chairo. Hausisiri mweya mutsvene wakushanda mamuri. Asi kuti muri kushanda mweya yavanhu nemaropa avanhu nezvinhu zvichakasiyana siyana. Kunonzi kuwedzerwa simba. Of which isusu tiri kuda Mwari vanonamatwa chaivo chaivo. Vari Mwari chaivo. Usiri yeMwari uchiri kushanda mamuri imimi. Saka ndiri kuti izvozvizvi tiri kuda kuti imimi mutsvagirwe chero dai akaita n'anga chaiyo ngaitotsvagwe n'anga. Chero akaita muprofita ngaasava maprofita enyu. Ipai mutape nedare ravo kuti vakutsvagire imimi kwete zvoto zvenyu zvamuri kutaura panapa. In this case yemwana wayo hatisi kuda kuti baba mupindire pazvichavheneka mwana. Ipai mutape nedare ravo vatsvake ivo imozoita zvokudaidzwa mwana ozoita zvokudaidzwa vaprofita venyu vavavo voitawo zvokudaidzwa vogara pamusiwo hakuna mweya yenyu inobuda uchabudai vauyiwa mazvita. Handiro nyaya yacho dread tori panapa. Muprofita zvavakomana zvambichadanicha. Saka poitwa sei amagwanyata kuti mari ibude. Chamisa baba nedare. Inyaya yekuti baba sebere vamene yakadhira kuti taitambire mari yemufoni mumhepo yayo. Ndotakaziva kuti mari yatiuraya izvi ana zvinobasa saka dare rakatinzwisa ikati tiri kumbogadzirisa kuti mupuwe chi. Kana inyambori mari yasi inonga induri yekuti mari yako iri apa kwete mufoni iripo inoperere kubhengi. Ndochamisa kuti mari inonoke kuuya. Ingadai last week takatozviita mari yatopo. Kuma 22 25 nonga tatona mari asi ndochazodhilea manje. Saka semunhu unozikanwa kuti unohora amaonini apo pamisheni papo maDS anotengesa zvinhu zvakati wandei. Mwatinokochemawo naDS kuti munangisewo mwana wenyu utano hwake huende panzvimbo. Maite mushatirei nenyika ino yese yese. Apa handina kunyanya kushata maningi basi mafungiro ndaifunga kuti zvisaitozotore nguva yakareba kudai. Hino hona zvezvaita kana zvakuti twiri zvatotore. Ndaifunga kuti zvisaitore nguva yakareba kudai. Saka maende ndingopinda mugwitira kuti ndinoti ndikati apa pamwe ndingakwanisa pane kunenge kwanisa kuti kuchemwa ndiko. Saka tokumbira mutambo kuti ipetuke Saturday. Before Saturday ino kuno kwatoko ndinga tatozise daro kuti mari ndana. Munonga mwakuzisa sita kuti Saturday iyi. Saturday azvichatori wiki moti mari iite. Zviri kumuremera ramagwanyata kudaidze hama tiri kudzidaidza asikuya taitoda kuti naito zigogodera iro rero zigogodera iro futi rekutorida futi panapa. Saka wei yacho mungaita sei muti mubatsirwe ngedare kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka. Ini ndakutokunyorera mazita acho nditokupai imwe tinokuti ndikaita ini ari kupai ndisi kuita pa ndoda kuti ndikupai mazita acho kuti anhu aindoi tiri kuda padare panapa. Mwakuzorodze chikonzi chamambo munoka mwakuzviziva kuti panonga pakufamba chikonzi chamambo. Nairo gogodera iro roita kuti nokuti ndakafanira kuva muri kudikana kuno. Muri kupazwa here? Chiitai kuti muzviite ngenguva. Izvo zvinode hazvidi pakati pevhiki. Zvinoitwa nhasi Saturday neSunday kuti munhu azosvike muweekend ane mari yekufambisa. Dare rinope munhu pepa pa7 days ndo zvinotorwa ngemutemo. Saka pa7 days munhu akakashire pepa wakwanisa kutsvagawo mari yekuti aone kufambise kuye kuchiitiko ichi. Ndaizokumbira hangu dare kuti pane amusingagoni kuzosvikira ndokupai namba dzaunogona kuzofonera. Saka anake bambo mukuru ari kula wayo. Saka ati bambo mukuru tiri kudai kune nyaya iri kunoku. Saka wakati kwai ndiri kuya ndokupai namba dzinoita zvikaona nawo bhazi nebhozi. Pamwe anobveuka anosvikire mamutari kumba kwakuganda ndikupai namba dzawo. Anogona kusvikira. Ndakupedza nguva kudaidza anhu arumbo. Ana baba ari kudaka ari yoka kuchitimani. Hazi emotika yaya mungandotipa hedu kuti azozwa asi ari kubulawaya haana nidi maningi pa. Ari muchitimani munofambika aripo. Saka chinyora iro swai ndakamutaura asiyana kunga ari atomboyi. Badi Roswai amagwanyata changamira. Wakambofona kuti kuna bhonzo kana kuna mhando. Kunani? Una bhonzo. Ndechiti makasiya mwati kupana. Ndo mashariki zikuno chamisa zvese zvina mambo inyaya pfuma mambo aisijaita. Takagenda pfuma. Makasiya musikali muromo wenyama. Sema ndi ndiyani muzenyi pa.
ndokunyepa kuya kunotaurwa kuya neurombodare kuti mwati kunyepa asi ndinozisa kuti yaise inyaya yepfuma wakaita inyaya yepfuma ndo yamisa zvese kuchanga pfuma ipi kana kodhonze chiro kubvana cheikoko chinokuda kuti amai wana chiunze zvezvi naitoti munhu nditire chiro chakati kamari akanditore chakati ndisi chakati asi pfuma hapana chiro amagwanata kukona kutaura nekotesa handi kuwine nyaya asi handizvo apa mwaifana kutaura kuna mutape kuti mutape ndakatsva ngerakati ndinongotenda kuti ngekuti kuunze mbuzi ingadai mwakafana mutape pfuma haizi kuita pa ndozvaari kutaura pfuma iya haizi kubudirira pamutape ndazobatika ngekuti mari haizi kuzofambe zvakanaka saka mbuzi yenyu ndiri kuya nayo musi wakati mukataura pano kuti mbuzi ine mwana dzawange inogadzirisa dare inoya rini yapapa chakona kuti ndakasika ndaita mari ndoita asi vikiro yarike ketosvika mugobera pacho inonga yetu ya mari inoya rini mbuzi yamagwanyata ngati vhiki kusvika mugobera tisvika mupurese zvokunzi inoya rini mandere chipiriere ndikapa mazuva apa ndopamazoti kaenda nyepa apa ndiri kutsana kushamisa zviro zvese nyaya yepfuma isati yaita mazuva aitonaka ngekuti kunyeperana kwacho tatozvimbe dumbu ndiko saka zvaa zvakandonaka kuti musi wechitatu inoya tizoona kubvunza kuti weekend yacho Saturday yacho zororo guru rakaisa magaa amagwanyata hapana zuva risingasviki aiwa munoti chati ndoti chobarire chimwe isatisafungo tisasangana naiye tiri kubva mune kumwe kubwinya takupinda mune kumwe kubwinya saka mutaramba mukanga kuti remero okay parikufambiwa ndakufamba musi wesaturday wena baba kwati madzibaba eniste andichagutikani ndiye waite dzakawanda saka toromboti pindei pamweni atenda amweni wavapo mazitashesi pana amweni ari kure unasema sio namba acho ipo papo uzokuwa mari yacho namba yani munofonera auyu shangamire nechitima ndaikumbira pane anhu ari apo munoda maseo namba unamunazvo ndibata kuti ngode namba namba apa ndaite zvekutiza ma asizve vamuse vamwe chinyoro kuti